Good morning, team. Good morning, Mamuka. Say just an update. Ndachitaura naSisimeke right now vari kuRwanda, vari pa-layover yeRwanda, but vanokwira manje kuenda kuZimbabwe. Vangwane layover ye3 hours. Saka vandipa account yavo ivo imwe yangaispa pama-accounts apa yekuti semari yavo. Saka I'm going to deposit the money yoenda, but pane zvandiri kuronga kuita inini kuti at least funeral yese iitwe pasina kana any cent. Pane zvandiri kuronga kuti ndizame kuita, saka ndiri kumbotaura nemanagement vakuru vangu, mabhosi angu eku Dubstick kuku tuonesanewo, tuone zvatingaita. Saka kuti zvaigonawo mari yose yavawana ivagona pekutangira, because guys munongozivawo nyaya dzekupinda dzokuti unongodzvumwa nerufu usingafungiri, nderufu rogara runongodzvuma vanhu guys usingafungiri. Saka I'm just going to receive a call back manje so kuti zvekudii, because vari kumboita taura nangari apolice holder yepari kunzi panga pane mwana akanga abviswa nditachinzi makore, but ndichasa makore acho ari kunzi 18, of which handizivi kuti chakaitika makore, and I don't know, let me not say a lot. Ndikaiti mbonzwa kuti chofasa, because ndaisawo claim makusena nayo, ndamukira ndikafona kuZimbabwe, ndikaisawo claim kuZimbabwe, ndikakumbira plus ndiri brand ambassador weZororo guys, Zororo Dubs Chin 1. Saka tamirira vari kumbofinalize tona kuti zvinofamba sei. Saka if there's anything kungonamata kuti dei zvikaita, and then vobva vaita funeral yese, and then mari yese yaunganidzwa nevamwe kwanhubu nepano obva awana pekutangira kana achinge adzoka. Saka I've given Kundai the details ndapiwa naSisimeke kuti mari ipinde, and then she will send the screenshots ese papage. Mwana kuite zvakanaka zvakare, musakangane kujoina mapolisi guys. Iwe wacho wakantarisa panguva ino, please get your policy. Uya ndikubatsira kujoina policy yako, and tine Zororo Pumulani as little as 17 rand 89 rand per month guys. Unenge une policy yako inokava iwe nevana muri 7 pa policy ne 89 rand kana South Africa, kana uri ku diaspora only 13 pounds, kana 13 pounds $14 kana kuri kumadola kuna America kupi. Hakuna nyika inoti anzina kwanisa kujoina ilongo tsuri muZimbabwe. Kana tinokwanisa kutora ikoko chero uri kunyika ipi nyika yaunofungidzira pano pasi tinoyachitora, andika joina Zororo kuti ugare uine peace of mind. Usazoti kana musokuti pane pete chinoitika unenge usingasazivi kuti kuri kuchema kuwane confusion kuti ndozvifambisa sei, handiti maona. Saka guys, if you want to join Zororo Pumulani funeral Zororo Pumulani funeral plan, debate in, just send your message to my WhatsApp, then I'll help you to free police, and in case of paitika anything unongondibata inini handika ndokupedzera masports ese. Saka guys, muve nezvarakanaka, anditika kwamuriko kumatima nainyika